Divine ari kuti handina mari yedaira changana murofu kuti ndichaitsvaga utaitsvaga kwacho kumwatoshupa bhozi pendakabva nandipa wako ungori pakaoma saka vakati nesedzo ndiitoiona mari ungori pakaoma ninda pakaenda kuoma nzara taurire zvinokanamiri chakamira pamwe angatokubatsira nzara wakambotsvake mari kichiri mari kicho nokwanise kuaona but paunaona unoti chiona rikicho chichoka chitopera chichapera hapana tinombogara ndakuna rikicho kuti unoone rikicho kuti kwazi ndobate kana $50. Saka uri kuti hauioni bamari apa inototi ndese kuti ndiione taura saka uri kuti hauioni here hainonetsa kuti ndiione zviro zvava zvakatondikira iyo chikoro chautodovhurwa tototsvake mari yesikuru tiri paparoa divine waimadzira futi kuparendaso nokuti mari handiioni ichituka pamusoro penyaya iyi ukati ndaiwedzera uparenda hakusi kutaura handina kuwedzera uparenda ndaikutaura kwete kuwedzera uparenda wakawedzere kuparenda ndaikutaura ndiri muvhileji muya muya ndinomirira mambo asi ndaikutaura handina kutaura zvoti uyo ukanditorere chibhakera ukandirove pachesti wakarohwa ndiya zuro wakarohwa ndiya ndiani witness wakutaura kuti wazi wakarohwa udairane nemasisa kudaro right divine tinoda kuti utsvake mari yekuti uzouya kudare une mhosva yauri kupomerwa nedare yekuba mucourtroom. Saka tingaende mberi munyaya nekuti ari kutaura kana tombotanga tamutsvakire mari ichioshandira mari kuti vantu tozoenda mberi nenyaya nekuti kutaura kwaari kweku so adamant nekuti ndikubona sambomutarisa kuti munhu uyu unozoziva anhu arudhiranawo here watumwa urude kutopangidze kuti hautoitiki uruziva anhu arudhiranawo isi hatina nhamo uri kuimba hautaurisina kuti taura bairo uri kuti ndandakanyarara ndaapusa hauyi uchikwidza voisi munomu uchipopotedzana nemaasesa munomu uchiita sei uchidini uri kudini uri kutumwa nyaya yakotoiziya usamhanyaba wazvaga hausi kudhira nevanhu vakangofanana nevanhu vese wauya mwamambo munomu pfawa uone kuti isusuka toda kukubatsira sei utori neproblem yawakapara wakamboya futi munomu izvi ngokuti hauna zvawakadinowo zvawakanga wakaita usafunga kuti wauya munomu kotiratidza kuti haubviri kana kuti wakadinwa uri kuya munomu bhozi une mhosva unofanira kutopfawa ende unoda kuti uone munhu wakatarisana naye kuti handisi hausi kudhira nemunhu wese wese ba usanyengedzwa uchitaurirwa zvinhu zvisina basa wazvo ndiri kuzoona kuti urikuda kuita zvekunga uri kuda kuuya uda kupangidza kuti inini munomu anhu azobuda muno kuti mwakandoona here nyarara iwe hati hauna mari ba arombo munafundoubva ari muromo aisu ane mari totaura udotaura kuti wati uri murombo uri kutoshaya nemari yedario shut up kusvika takuti taura pamwe totogona kuti usatauraka wakamboona murombo achitaura here pakazarana kana parufu kana pamuchato panotsvakwe munhu une zviro unyari hanini rura vaswaga hauta usajaira tsvaka mari woita pawa then you talk sada kutouti iwe ndiwo rubva utaura kuti handina nditori pakona ndakati saka udoutauri hautauriba isusu inini chizwa handina nhamo ba inini
mari ndinayo zvese ndinazvo. Sandiri kutaura usakwidza voice uri murombo, unopara futi mhosva pamusoro pemhosva, ende usajaira kuda kunyepera kunga unoziya maningi. Iwe uine nyaya iri muno, druzizi yako uri kubva wazwa. Mwari haatsari benzi kuita mambo ba, wazwa. Munhu unotsara kuti iwewo panhu ese aya waamambo ndimwari. Unonga atoona anhu acho ese kuti ese ngaendoko uchu ngauye kuno inini. Iwewe kanga wabvawo kune munhu wainyeperana muchifunga kuti munana mambo haasungwiba, usada kuuya muno muchida kuita zvekuti ndode kuti oenda kudai tinokunyudza. Unonyura ngoti urudhirana nanhu ane mari. Usafa wakaitirana nharo nemunhu une mari yakadarika yako uchitumwa futi ngemurombo. Ndiri kutaurira usaita dzungu, pfawa, wazwa, pfawa. Usaita zvozvo zvokuuya wasuta wouya munomboti ndode kuzodini. Shamwarika, isusu hatiiti dzekusuta but tinomwa mutii kudarike dzako zvisati tichichidzira ngeforya kana kubvayo uchiti ndoda kuzwa ndoda kutodini. Uyu uri kutotaura kuti wakamurova chibhakera, wanitaurira nyaya yacho kare uruda. Iwewe hauna right yekuita, usanyengedzwa. Unaziva kuti amwe anhu ari kunyengedza akatosungiswa. Uri sori yandiri kutaura uri kuizwa. Usatumwa ngemunhu wakasungwa. Iye waiti handisungwi, achibva asungwa okunyengedza iwe kutenda unosungwa. Because iye uri kunyengedza kuti wakatodini, wasungwa. Asi aiti handidini, druzi yako uri kubva, usamhanya. Tatiumbopfava bhoti tiri kuona kuti uneka kuhauka kunga unozovaya nezviro munomu. Watotaura kuti uri shindi inopona ngehwako. Chigara pasi woonekwa urombo hwako, tochigara pasi isusu kuti murombo uyu tomubatsira sei. Hino ukati ndiri murombo uyu uchiwa wakamisa kaditunga njivarungu mudenga, tokubatsira sei? Unobatsirika here? Uri kutoti handina mari, wakasamonwa uziuya udarewo, wakuti ini ndoda kuenda handisina mari, ndoda kuenda wataura, ndoda kuona kuti anoita sei. Hatiregeri batinoita nyaya iyoyo, ndokuti tikaregera kuita nyaya hatizomubati nechikwereti. Tode kuiita nyaya. Iye wati haioni mari, saka hapana nidhi yekumubvunza kuti unoiona rini. Tinomupa dheti redu isusu, obva aritadza toendesa kumagistrate court, yoita warrant of arrest, osungwa. Hapana chinombotinetsa kundochaya mapepa totodhinda toendeseyo. Ngatisada kuuya uvhairirwa nanhu kana kuuya kuda kushamisirwa nanhu ari kutotaura ega kuti arombo, tode kuapedzisa. Divine, mhosva yaunayo ndeyekuti wakapinda mucourtroom, old courtroom, ukatora magwenjere akanga arimo ukandoapa asaurombe, iwe uchiziva kuti courtroom yakasiiwa yakiwa newe law and order Mutare. Zvinoreva kuti munhu upinde imomo waifanira kunge uchiona permission kubva kuna Changamire. Ndio mhosva yaunayo. Vakudzi wazi ndichiziya nyaya ingatoitika paka. Zvandaiziva ngezvekuti dare rakamira kwatonzi ndaiziva kuti hamuchapindwi. Hazvoti ndaiziva kuti hamuchapindwi handichiziva. Ndangoti soro ndangotumwa zvendatotumwa. Ungatumwa ndini? Ndi Raymond. Pahudi Raymond ndiye. Raymond tinoona simba rekukutuma mucourtroom yangu. Saka ndiri kukubvunza kuti iwe uri kutoita zvekutamba, this is a criminal case guy. Tinotogona iye zvinhasi unorara uri kwaodzi courtroom ngeyangu ini. Saka ndakubvunza wati wakatumwa ndiRaymond. Zvandofanana nekuti wakatumwa ndiuyu kana kuti ndiuyu. Saka ndiri kukuti Raymond ndiani muno, ngoti inini according to me Raymond ka ndi Raymond. Angoriwo munhu anogara muvillage matomeki.
simba rekukutuma kucourtroom kwangu akariwana kupi? Ndosaka ndiri kukubvunza kuti iwewe Raymond ndiani kana kuti iwe unomuona sani? Because iwe na Raymond hamuna kusiyana. Saka iye simba rekukutuma iwewo kudaira kwawakaita uchitumwa ngemunhu wakandofanana newewe, makanga mazviwana papi? Akakutuma achiti ndiani? Ichina choukora nyaya yacho. But courtroom ngeyangu ini. Zvakafanana izwa zvawakaita usabata shai. Dzikisa maoko basi. Dzikisa ruoko wakafana zvawakaita zvakafanana noutumwa munomu kotora zviro ndi Raymond. Ngeangu macourtroom acho ese iwawo. Saka ndati Raymond wakakutuma ari ani? Because wakakutuma mumba mwangu ini. Wakakutuma ari ani? Ende iwowo wakadaira uchiti urudaira ani? Tichona kuenda mberi. Ini ndaidaira sasekuru angu. Sekuru ane courtroom. Saka iwo kana ari sekuru ako iwo kucourtroom kwa mambo waitsvagii? Ngoti inini takamboona nerewo. Hatisi kutaura zvokusangana ba. Tine petakamboite nyaya here. Saka mucourtroom mangu waitsvagii? Saka ndati iwewe akakutuma achiti ndiani kucourtroom kwangu, because courtroom ndeyangu zvakafanana nemuno ndemangu. Uritaura kuti Ray akakutuma muno munotora macheya muno? Handisi ndakatoya kunoku. Saka wakazviita ndozvitiri kuti wakaba mucourtroom mwangu. Iwo Raymond wakati courtroom ngeyake vakakutuma achiti iwo zviwindi zvokupinda mucourtroom mangu iwo wakazwana kuti wati hatina kumbotaura tese. Simba iroro rekutumana nasekuru wako akadini kutuma kuna mbuya, ndo basa renyu zikuru kuenda kuna mbuya. Umu mucourtroom umu handimwa sekuru wako ngemwangu, ndo petiri kukubata nemhosva. Unless kuti iwo uri kuti ngeiye wakati ndemake timudaidzi. Saka wakapinda sei? Akangondituma sekundituma kwakanga. Iwo wakapinda simba rekupinda mucourtroom mangu wakariwana kupi? Iye akakutuma right, tomboti ibenzi wanga achipenga bvakutuma iwo bvawatotumika utoti uri benzi kuti wakabvunza roti sekuru kwemuri ndituma handi kwachangamireri. Iwo ngei wanga waita confidence yekuti ndakuenda uchisvika hino wapa nyaya uri munyaya uri mudare izvozvizvi yekuba uri kuda uchititaurira kuti kudini takubata nemhosva wabvuma. Ndaifungoti ucharamba wanatsa wabvuma kuti wakauya ukapwanya mucourtroom ukaba mangu inini. Pane here wakazwa achiti ngemwake musiri mwangu? Ngemwangu ndii ndiri kubvunza muridzi wacho kuti waitsvagei mucourtroom mangu? Dzikisa maoko. Inini nyaya yakangondindisvikepo. Ini ndositombomona achisvikeko. Aitore mabhenji paka. Achidini? Aitore mabhenji paka. Saka wakamona kangani? Uchauya uchizviwitinisa. Pakaizvozvefishi wakaenda akatora mabhenji imomo. Handisi. Iwo une nyaya nepapi futi? Uyo ari kutaura to fishi yaizira haurambi uchitaura bai unozitaura wataura yaizichi yaizichishow yacho Field day yefish. okay field day zacho tinaro field day it's another theft inyore baba field day fish okay fine nerini futi watipedzera iwo ndokuda iwo ndandodo une nyaya dzendaitoda ndaishaya kuti nyaya idzodzo ndiani uchadziunza kuti anhu aiita unga rutya kunza anhu aiita unga rutya kunza nyaya dzani dzarei kuno. I'm happy. Ndofunga mukona changamira aindonenzenga ngoba kwathi boziwa uzisi andozisi iwe ndiulisabu good right never hayi ndovele ventuku bona wasweya iwo kuti udo utaura chokwadi mudai chibatsira ona iwo kana kubatsira munhu ka ari kukunyudzaka hauwini ba iwo chiti batsiro sedari mukomana yedu toda musunga
but tatiri kushaya nyaya unoibhadhara mari yaserudiwa kuno aizvozvaisandasvika iwo usamhanya kutaura paiwo ndambokutaurira kuti usadini usamhanya iwe unoziva zvinoita mhosva ka unozoona kuti wapara mhosva waamwe mumhosva uyo unenge wabva ukoka unenge wabva uine konfafa but isusu zvetinoita munomanje ka hatinyanyi kungoita mahese tinotarisa mutemo kuti wakamira sei. Saka ndiri kukutaurira kuti iwewe tibatsirewo tione kukubatsira. Wakauya mabhenji iwawo wakatouya wakatoba mukodhurumu ngemwani ngemwangu iwo waizviziva rori ngemwangu waiziva kuti inini unondiziva here kuti ndinani saka kodhurumu ngeyani taura upedza kuti akati ngemwake tinyore panapa iwo unomboni ini pfungwa dzangu ka dzangu ini dzako mafungiro kwani kwaimboshandisa ofisi kwake kwaimboshandisa zvakaitika mwauzvizi aiwa handizviziva zvakazoitika zvimweni zvacho zvimweni zvipi muri kusenza aiwa musisenza nge masekuru ako muchinja vakangoita mambo kwabva vamira pakamira sei izvozvo handichazozivi pakamira aiwazi sekuru ako acho achikuite nyaya rimo haasi ndichaita unomwa herewo maningi wambomwa handina kokusuta ndonhema ibi mbanje chai dzese wambosuta nhasi hauna kusuta isusu hatirambidzano anosuta bakana umwa asi chetisikadi ngechekuti uri kudaidzwa udarika woti regai ndimbosuta ka unosvika kwakasutwa tese tasuta kana ukazosangana neanhu akasuta ka iwo wasuta ka hazvifambi zvakadii uchiuya udare zvezvo kuna anhu anosuta sesusu usasutaba unozovhiringika wozondoseka-seka uchindoita zvimwe zviro zvokuti tinozotadzawo kuandastenda tozondopedzisira toosekawo hapana uchatongawo wazvona usauya wakasutaba hauwiniba chimira wakadaro usadairako iwewe Raymond iwowe waimuziva ari ani sekuru nei futi chimwe chaanga ari chii kuti unatse kubva wazomuziva iwo ukuti sekuru ako ari chii akanga ari acting wakaiona tsamba yaina yakasi acting iwo usamhanya ndati une tsamba yawakaona here sekuru ako yakanyorwa zi acting headman wakambozozwa kuti akasungwa kuti unogona wakaenda kuchikoro here wakaita fomani asi chirungu unogona kuerenga hauzi kuona nyaya yacho manika post yaiti wakasungirwe iye asiri chi iwo bva wazoenda kovhura uchizoti haasi mambo babva wazoendayo takubata nemhosva wabatwa nemhosva nyaya yakada kufanana neyana baba mata iwewe ndiwe wakaende kogama fiu example yatambopa yaya kuti iwewe ndiwe wakabatwa outside uchibuda nezvi akakutuma takuti umunzi wamuda kuti wakatuma pamwe pacho taitofunga kuti waitozviitira hako saka kana wakatuma zvakwauriwo kuti uzoti munhu akandituma ndoda kuti asunge asi padare ramambo Saurombe une mhosva yekupinda mucourtroom yamambo Saurombe usina mvumo ndonyaya yako basi wakapinda mucourtroom yamambo Saurombe usina chinhu haigona kupinda une two charges unlawful entry netheft une nyaya mbiri yekuti izvozvi tikatobata chimanimani ndikatofonera usachaji unorarama yapera iyo kuno tokuripisa uri kuzwisisa toda kuti uzive kwauri kuitira kuti uchidaira ka nekutaura ka uzive
paugere bo zvimwe zvinhu ka munoparara nekushaya zivo. Moita zvimwe zvinhu zvokuda kunga kushamisira usi kuziva mhosva yawakatarisana nayo. Mhosva yawakatarisana nayo kucriminal, you got a case to answer. Dzine 2 charges. 1, unlawful entry. 2, theft. Haushayi baka 5 months. Nyaya iyo idzodzo because une 2 charges. Dai wakangopinda uchibuda, it's okay. Wakapinda icharge iri yega, unotogona kuitonga iri yega musi wayo, wozoziuya mangwani wozobatwa ne-theft. Inyaya mbiri, mhosva mbiri dzawakapara kucriminal court. Kuno kudare rangu une mhosva futi yekuzvidza inini kuti wakanopwanya mudare mangu ukaba zvinhu inini ndisingadini. Imhosva iri yega yekuti iwewe takuendesa kucriminal court, watongwa, wapedza, waenda kwamandikisi kana kuti wabhadhara fine, ndichanotora inonzi court extract. Ndatora court extract ndokuendesa futi kumalawyer angu, ndokusuwa futi kucivil court, ndokusunga katatu wakagara ipopa. You will never be the same again. Une mhosva dzinoenda matare mangai? Criminal court, theft, unlawful entry. Kuno uri kuzvidza vambo kupwanya mudare make uchiba. Inini ngekurwadziwa nezvawaita ndichatora court extract yaunenge wabatwa nayo uko kuchimani ndoisa kumalawyer angu, ndotaura kuti lawsuit, ndotaura kuti ndirudi 5,000. Wakandishora muarea mwangu ndakaita zviro zvangu, anhu ese ari mano ndirespecta, asi iye wakashinga kupwanya kuvhura mudare mangu achitora zviro. Handishorwi nemunhu akataura ega kuti ndiri murombo. Saka munhu iyeye ndoti andibhadhare 5,000 yaye kumalawyer. Muno macho ndokuripisa futi, ndogonawo kuti mombe uko uri kuzi 5 months jeri. Iwe uri kuuya wakasvika mudare macho sizvinotatu maoko dindindini chitaura kuti udoti tikudii. Ndakutaurira kweinokusvitsa nhasi unorara mukatiwo iyo tototaura with this phone call. Ndotofonera mapurisa, wabvuma, recording iripo, wabvuma newakakutuma koba, wamumenshena zvese watopedza. Kuti anhu wakamboona anhu ari ujeri vanoenda sekutamba, vanoenda sezvauri kuita izvezvezvo, unotorara wamo and hauibudiba. Inenge iri kubva kwendiri kunoko. Officer in charge iye ndomutaura kuti munhu iyeye mangwanani Magistrate nhamba dzake ndinaye, ndotomutaura kuti Divine bvai mwaita yake yekutanga mangwanani, totora clip panapa totomushaura kuti Divine atobvuma kuti wakapwanya, asi iye uri kuti ndakadini, ndakatumwa. Unoiramba here? Handirambi. Chipfavo wokumbira wopopera tsangamira. Ndiregerereiwo, ndakaita ndisingazivi, ndakatodai ndakadai inongati vanogona ndarama ndakauti ndee kuti bambaya anomboziva kuti ndawarowe 2 feet here. Usapima chiro chinozi mambo, pane akawanda ari kuzviita. Ndinokuchinjira magiya mamwe ekuti unozototi asi Mwari hakuchina, wabva ndiregerera ndiri pamhene pakadai. Gore rino rinopera uri mumakoti shamwari, ukatamba uchikwira mabhazi zvako zvauri taura kuti handina mari izvi shamwari, uri kuona wekutaurira shamwari. Unoitsvaga mari yekuenda kuchimani-mani. Ndinotaura futi kuna Magistrate kuchimani-mani kuti nyaya yacho usaipedza apa. Every 2 weeks unenge uchienda ikoko, every 2 weeks uku ndichinyora futi samoni, ndichikudaidzawo futi kuno every 2 weeks. Malawyer angu achikunyorera tsamba kwamutare, uchiuya futi ndomutaurira lawyer kuti nyaya iyoyo musaipinza pamukoti. Unenge uchiti ukapinda mukoti wonzi federal mandate, wokwira futi makombi wodzoka kuno, ukobva wadaidzwa kuchimani-mani yonzi futi federal mandate. Tichitamba newe kusvika muna January gore rinouya, ndozoti kakai munhu unozana ndogona kuzvida kana kuti timbozvitry. Handizvomavo. Asi uchiziva murume wako wakaita zuva nokuti chii muchitaura Hauiti zvokudaro ba iwe ita mushewo uyu I think
ngatindomuchovha ngatimboseta maexamples anhu ari muno manedzungu anhu ari muno manedzungu I think haubatsiriki ndirubvawo kutaurira kuti iwewe pfawa uri kuda kutora uyu maonaniro nemunhu oita uri kutadzoziva kuti hize nasesa mudare muno prazendisabhuku wauri kunyengedzana naye muchiuya kuopasa waudhasi acting headman wewe haasi torenda haasi umbobvira akaita hiri saka akasungwa itori tsotsi nowanda waye muchiwirirana utoriwo futi tsotsi saka takubata futi izvozvizvo urida kuti tikusungisei uri kuzvida here ndikumbokupangidza souri kuti hangu chawauya nacho muno muchi haunyari inda usingadi kubatsirwa kana kuregererwa urida kuti tiomese mwoyo saka chouri kuti hangu chi hauziziva kuti here uyu ndeitingisabhuku uri kutaura naye uchitonga mwabva kusungirira mombe mwese uri kumushora akagara iwo wadii kuuya kugara kuno unokwana here kuno kuyo saka ngeusutya vanhu ari kuno uri kuti tirutamba imarume todini tomukaka ngambogara kusati kutozaiona inini anhu anedzungu ininika anhu anedzungu aitengeka ngatiarapi ndosaka ndati ngambogara ngatiarapi I think nyaya yake ngati ikandouchimanimanika uzhu ndosafisa kuti ndambogara kugara naye asati azviziva urukuita zvokutamba iwewe iwe uri uchema kuti uri murombo tinouwedzera urombo ende kwetinokuendesa unofa iwe handizvo zvemunotaurirana uri kubvuma mudare munomba kamera kuti wakaba mugoti mangu zvese ndakatumwa ndirei uri tori neakambulisika iwe unoziva kuti mwese narei nhasi munokakwa here iwe ndati unopfawa kutopfugama changamira hino rukati hangu unohukura hamuna mukadzi wako bamuno usada kuuya uchida kutiitira mashiripiti tokunyadzisa ende ndo unochema iwo bvabwe ndogara uku forya rako rimbodzika haikona kuuya wakasvuta Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda payoutube channel yedu Teachcatch MTV mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachcatch MTV tinodzifamira Doji Pandora, Doji Pandora,